Mukuru, boere, murikuita sei? Yese achama mabhoere wabva waita sei pedu paipai? Bho zvekuti King, ko munotyora areas rineri here? Maya ndinogara areas yekusaidi kudheni kwenyu kundoipiko yamunenge muchindibvunza iyo fireman. Uri kunyatsoona kuti ndiri areas rinori wobva wandibvunza kuti ndinogara areas ripi. Ndoipi iyoyo? Okay, sorry mukoma wangu. Munozivawo kuti ndozvekubvunzawo kakuwana matangiro ekuita nyaya. Otherwise, sei madhiri? Bho here ghetto renyu rineri Kingman? Bho zvekuti fireman. Uri kuona isusu marastaka tikangowana ndudu chete waiziya tobva taona nyama yakagotywa nemagaka mampishi nemadomasi mampishi netuma-onion twakachekwa-chekwa tukati kumaringi-ringi. Aiwa, ipapo unenge wapedza tobva taona zvedu vazukuru. Bho zvekuti ipapo hamunyebe mudhara. Munobhema nai? Regai ndigoona kuti ndine zvimasenzi here muhomwe mangu mukaumu ndozokuburukirei kana ndakuenda kamusarawo muchitengawo mbanje dzacho ka. But hamutye here kuti dzinongokanganisai brain. Because aiwa mbanje haisi right. Inokonzeresa hallucination mudhara. Izvozvo zvawakutaura zvatoo zvako hama yangu. Uri kumbotaura zvinhu zvinganiko panguva imwe chete. Inini manje kana wazogarako kanditi bhurubhuru ndinonyarara usara uchitaura wega. Handidi kuitirwa mutobvera kahama yangu kana wazogara. Wagwani, uri kudeiko pana pamudhara iwewe? Okay, ndinenge ndine laki wena. Nekuti ndabva ndatongosvikirawo kapana ghetto commander ka. Muri kuratidza semunhu ari well informed nezvimasina anoitika kamunzvimbo ineyi mukoma wangu. Zvekamufana wangu ipapa unyepe. Uri kuona Highfields, uri kuona inini kudhara ikoko kare kare. Ndokuudza kubva kumaflats ekuna Willoville uko tichipinda mumastandroom. Takabata old Highfields ka tichipinda muNew Canaan nemuold Canaan. Tichinobata engineering, Cherima, Gazaland neLusaka waiziya. Hapana kana kona yaunondiudza mughetto rinori mufana wami. Zvi, haone. Saka you are the right person anogona kundibatsira kapa masina andiri kuda. Zve ndonyaya ndiri kutaura nezvayo kapanapa. But mira ndikulaine kabanga kamafundanga. Inini ndiri economic asset waiziya. Ende ini ndiri type yeghetto yuti ine economizer features waiziya. Saka kutotaura kwauri kuita neni ndinotokuchaja ka unongondipa 10 nozhi. Mabhondi handitambire waiziya. Mudhara. Money is not a problem here manzwaka. Ndiri munhu muhombe mudhara. I am a very big person ka. My father ifriend yamewo kuAustralia uko kwandogara uko. Iwe ndochi chakadare icho chinenge ngozi. Uri kuzama kundiudza kuti unogara kuforeign here iwewe mutungamiri. Imi kanvi. Makamboona kupi munhu anopfeka hembe sedzandakapfeka idzi muno muHighland munomu. Mati munonzi muchizviya? Muhighfields mudhara. Muri wekuchando. Saka muri kutsvagei mulocation munomu. Asi musadhibhe mudhara kuti patinoparadzana musakanganwa kundipa nhamba maiziya. Zvenge ndichizodoka zvimanesi zvekubhirivhisa nazvo vazukuru kaparokesheni. Ko hapanaka, ko ndine kamwe kekuichipituko mudhara ndati. Aiwaka, imbomire kurasa statement kaNaigan Voster. Ndati 10 ndokupai kana mandibatsira kuwana kabhebhi kandiri kuda. Onai kamudhara, bhebhi uyu kauyu, ndakasangana naye Tonas nezuro maona. So I came here kandikatomudropa nemota yangu nezuro yeye. Akati ndiuye ndimuone nhasika. Saka apa manje ndaita problem manje. Problem yeko futi mafundanga. Namba dzabhebhi hadzisi kuita maibata. But akapinda padheni ipapapa. Saka makangondibatsirawo nekudedza mwana cheteka. Munenge masimbisa. In fact, instead ye10 ka, I will make it 20 ka because mwana yeye ka, ndiri kunakirwa naye big time. I can't even wait to introduce her to my Australian friends. Mira tuone. Apa padheni hapana kana bibaba. Mira tuone bhebhi ripi iroro. Hamuna kurasika address here mutungamiriri. Because apa pazapa hapana kana muzukuru apa. Imi kanvostem. Mukuti ndingatadze kuziva pano pandakasvikopaka manheru here nini. Pane umwe mubhebhi so mhana akapinda ipapapa. Okay, akaita seko muzukuru iyeye. Okay, mumwe mwana mutema so waiziya, mutete so, ane kabhodhi ka, type yebhodhi yekwaRihanna iyeye ka. Ukuona mwana uyu shaka, bho zvekuti. But ndakatongoona kuti inyeye nhamo chete ka, ari kutongoda kupimbwa 1 or 2 ka, but otherwise bho zvekuti. Because ndakatongoona kuti LCD ndio ma1 manje. Anenge akudawo kanyu LCD nemacovers waiziya. But bho. German mirai. Muzukuru iye anotaura seko rurimi rwake, anotaura kunge ari kutaura chindevere so here. Exactly. Akatoti originally ndewekublues ka. But manje zvekuti ndiuye panapa aita kakutsika-tsika maona. Ndofunga ane mablaza anopisa musoro ka. But zvivanhu zvemurokesheni hamunetseka imimi. Kungotenga hangu kana crate remaseseka, ndototora mwana ndakaenda naye out maiziya. Akudzoka paipai kandobva ndamutema ne12.5 epalenda ka. Handiti makajaira kudya mugaiwa here imimi. Uyu mufana anotori nedzungu ichetoyo. Handiti munhu waari kutaura uyu ndimai Oshazi, mukadzi waTokyo. Uyu anyura uyu. Saka Kingman mati mwana akatokuudzai kuti bhebhi renyu here? Wangu.
inga ndataura 1 uri kuda kuti ndiramba ndichidzokorora chinhu 1 ndopenga hereni. Saka mwana uyu makatomudaidai here uyu? Everything wangu mwana ndakatoenda naye kuloji nezuro. Saka imi makuru wani mapinda machena ka regedzai tifambire karojestiki dzacho maiziya. Apa mwana akarimo mugedhumu atembenge akamira apa achitarisa ka nechekurodhi kunoko. Ndofunga anga achitotarisira iweweka kuondambozivei kweni kuti akabata mbinga. At least unotomuziva sha, saka wakamirira ipapo. Enda kaunomudedza. Yesaya mujama, handiti munotozviketere kuti tsuro kurara mubani kakutemba speed. Chingogara kamanditambidza ka 50 kacho ka because muzukuru ndatomona chirongedza tumabhegi ka. Ndofunga arida kutonorara kakusleep over nemi. Yes. Okay. Iri 100 ika. Chikasika kunomudedza kaunondowana panapa. Ya, ndiye here mfano wacho uchikombera. Ndotsaga vacho vakavarida kuona mai Oshas. Koma di Rasta. I was getting worried ka. Ari kupiko bhebha wacho kandangori ndamirira panapa. Handiti muri kunzwa makuru wani kuti ari kutoganza. Ende munhu wanga achitotaura kandi mai Oshas. Iwe kashangwe iwe. Ukuzviziva kuti munhu waruda kuona mukadzi wangu. Mudhara. Inini munhu wandiruda kuona ndiFiona inini. Iwe. Fiona watodini wacho nyongono yako wazwaka. Unoziva kuti munhu wakutaura mukadzi wangu wandano 16 years nichigara naye paumba panapa. Iwe wakambomuonepi musikana notupipito. Ndinyepe. Hauonere iwe. Oh my god. Sorry Ganvi. Regai nditi dhaka. I think pangoita misunderstanding. Paribe kana kubodzi kuonenda bawazwa kuita basa rekubva ku watanobvepi mfano wechikombera. Hanzi kuwo story yoko. Ubva kuSomalia manje. Kubva kuSomalia kwese kuya pano konyopora wakadzi wedu nokuti uri kuzvituno mari chaizvo. Dombo kudzidzisa mbichani. Gawe. Idoya pano. Mudhara musadaro kana mudhara. Rasta, please taurai nemukuru vagondiregererawo kani. Oneka inga ndakupai mari 1. Mari yekuita sei? Wanga uchitora mvura apa uchiti takajara kudya mugai wako apa uchibhodha vakadzi vevanhu. Hey you fucking second hand. Ndiyo kawanetsa muno unodanana nevakadzi vedu. Rara pasi tione. Nhasika ndoda kumbokudzidzisa gwara remusangano. Ndoda diurare chichi pasa panditika. Uchara kamba wanika machiso kanokunakidza uchisekerera. My brother from another mother. Nzwisisawo kani. Rasta mubate kana mfesu. Fucking rubbish. You come our area, you see our women, you buy them nyama dzou kumachike inaditika. How can you buy our women frogs? How come to you? Imbatinzo. Rudo rwangu na Petunia rwava rwakutora imoyo varume. Rudo rwangu na Petunia rwava rwakutora imoyo varume. Ndini ndanga nina tsananguro yezvandasangana nazvo nekuda kwaPetunia. Yesaya maelders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timu ka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo sapoti yenyu ka zvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavidhiosi kapa Facebook timu rangu. Makanoona kama advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ka ndokuti mavidhiosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka.